Ah, madiko mdara nyika. Pane pakatoipa kapa pane pachitobhowa zvekudaro ona kana kutomboda firimu rakapiwa kule nezuro iri. Sha ndingana chekuona sha usadaro ona ka iya padhina kutomboona ndiri ndega kacha. Ah sha kuti ngagoiteiko munyika yamunhu. Hapana. Ah, hapana chongondipa firimu apa. Ah, but foni foni yako handiitembe inoona kungoramba inonetsa ke. Aiwa chako ndochidhura manje Ah, iyo inyama chafoni yangu sha inyama isikise foki ke. Ichi. Pana pangu ni wawiti chichingomboitika pana. Mira kufana unongobuda uchingoitira paseri. Kungosiya magumbeze chisina kupeta apo chaitira weti futi. Jesu! Zvemazuva ano izvi. Ndandikochishedza ipapo. Pana ngama 2000. Yozo. Pane unongobuda kutongotamba panze magumbeze yako ida kuyanikwa mbomo. Tora magumbeze yako Ah, uyanikwe. ma mamuka zvakanaka iri Uye seku. zviise chizukuru. Iko nyozo unoita weti futi baba. Hey. Sekuru unonyanya pane vanhu vamana. Wasiya magumbeze yako mumba mutoita Tara ipapa futi oh, tarisa ona. Boy, saka mana chero zveweti ndiyo zvako nyozo. Usapete magumbeze yako uyanike. Inongouya upadhina. Ah, mjara mjara mjara. Amjara mizera renyu. Ah, amjara mizera renyu. Amjara chero mukandidzinga sinoita weti mjara. Ita zvokukasika utoete apa. Unapete magumbeze uko. Iwe uchinoitira mutoilet kuitira magumbeze. Weti unoita. Ko uite weti here? Hati waita here weti? Uye upe uye ubvise magumbeze ako ukasika toa. Unotinhuwidza mumba. Waya ayofadza vanhu isusu tombotlaya angave mangoma munotojamba waya kana une stress inobva yatobaya faro wako wangu wotogara uri haya haya.